Ndichikuchingamidzai zvekare pano paHadzirari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani, uchiri mutsva, usubscribe mahara, wotena on the notification bell so that patindoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Vadikani, pane nyaya yaipisa mastreets esocial media zvichinzi Mambo Dhuterere vakarambana nemukadzi. Zvanzi Mambo Dhuterere varambana nemukadzi ende zviri kunzi mukadzi waMambo Dhuterere ane nhumbu. So mufambiro uri kuita nyaya zviri kunzi Mambo Dhuterere vanga vasati vareplya, vanga vasati vapindura nyaya iyi, asi zviri kunzi hanzi vakatiza mukadzi ane nhumbu. Kutaurika uku kwaitika mastreets esocial media. Mambo Dhuterere vagadzira video rine madimikira ende rine zvinhumbu mukati, rine zvekuramba nhumbu mukati. Kwete kwavo kwevanhu vavanga vachitaura mubhaibheri vabva vaguma wakadaro. So ini zvandichaita akutanga ndakuisirai kavidhio ikako, ndobva ndazokuisirai mharidzo futi yaMambo Dhuterere. Tobva tataura mucomment section kuti zviriko here, but ini ndapindwa nechando ndikati kurova imbwa vakaviga mupinyu uko. Tatibhore video. News dzakutenderera mucommunity kana muma social media back in those days. Ziri kutenderera news kuti Mary muzukuru waZakai anga akaengage naJoseph achida kuroorana. Ane nhumbu asi Joseph auti aisi yake. Jesu azotanga ministry yake yaakaita for 3 years. Vakazomuunzira mukadzi wavakabata achipfeva vakati mutemo wakati titomutema nematombo afe. Iwewe uri kuti kudii? Vachibvunza Jesu. Now handina hangu kuzowana information kana kuti andisaenda sangana naye yekuti from that day going onwards vakazoramba here vachitema vakadzi vavabata vachipomba nematombo. But it's clear kwandiri newe kuti kubva zuva iroro zvidzokera kumashure vaitoti vakabata mukadzi achipfeva, according to my scriptures vaimutema kusvikira hafa. Now mumba maZakaria muprista mune mwana musikana ari kuzviti mhandara asi nhumbu yaanayo mukomana wake waanozivikanwa achidanana naye ari kuramba kuti aisi yangu. So that's clear now kuti Mera apomba. Now munoziva very well kuti vakapupuma sei nehasha Jesu ataura kuti kuregerera zvivi, vakati blasphemy. Anoregerera zvivi ndiani? Chiimagina now, this is the Messiah. Chiimagina ari Zakaria aenda kudare kuyonzi tiudze kuti chichaitika kumba kwako, obva ataura kuti haana kupomba ndiMwari. Baba. Next update idova last update yedu ividhio remharidzo yavo. Ende chakusiyai muchinzwa video, apedza kuzwa video tozvaunofika kucomment section. Iri saHadzirari ndakokotizai. Muwe nezuva rakanaka. Pachilafu. Simba iroro rakaiswa ikoko ende handizivi kuti for the why. Ende handizivi ende hazvidi kuti upikise. Munhu uri kugara naye unoti murume kana kuti mukadzi akasanakirwa nekuti ubudirire, akangodzamara adevelop a spirit of competition yekukombita newe kukuita opponent, hauna kwaunoenda. I have bad news for you. Hauna kwaunoenda. And vanhu ivavo they doesn't need, havana need yekubata mushonga kana kuita say no, just saying a negative words towards whatever zvauda kuita. Chinhu ichocho unoona chichipeperuka kunge dota so chapa dhuze tunyazoona kuti ndiri kutaurira. Ende nhau idzodzo togara ichidzinzwa vanhu vanouya vachitiudza ende tikuzviziva kuti kunotori nevamwe vanhu chibaba. Amai, kunotori nevamwe vanhu vakazorora. Hatizivi hedu kuti vakazorora murugare here kana chatinongoziva ndechekuti havasisiko. Competition iyoyo ikakura ikadzika midzi inourayisa vanhu zvokuti munhu watakatenda tichitombata maoko tichisira mari yechemwa ndiye akauraya munhu iye wataiviga here, ari murume wake kana kuti ari mukadzi wake. Zvinoitika izvozvo mukadevelopa spirit of competition mumba, hamuna kwamunoenda.
I have bad news for you. And over not gonna magano swear kumchato mchiti death do us apart, do till death do us apart. Chibaba. Moms, I have bad news for you. You dead already. Because kunyango usina kufa physical death, kune zvinhu hobo zvirikuuraiwa nema negative thoughts emunhu wauri kugara naye. Akapiwa simba iroro rakaiswa ikoko, kuzvida kana kusazvida anaro, akabhoikana nazvo, hauna kwaunoenda. Ende Bible haribvumire kuti umurambe kana kuti murambane. Kutsva chete muripo. Ndinotaurira uriona kuti hapana, nyangu dai wanga uchinzi uri mufundisi, nyangu wakanzi unoparidza sei, I tell you first congregant munhu waunofana kuparidzira achinzwa shoko rako aine nyota naro, mukadzi wako kana murume wako, usati waenda kuvanhu. Tine vanhu vokuti izvozvizi vanga vakatumwa, ende handizivi kuti Mwari akapa musase akatokupa calling achitoziva kuti uri kufanira kudai. Kana munhu ari padhuze pako akasaisapota akasabhilivha mauri iri yaMwari, so unofa usina kutomboziva kuti waifanira kunge wakasvikapo. Variko vanhu vamusisaonemi kuti komai vaikaimbiro kavaita na vakagodorwa nemunhu aifanira kunge achivasimbisa. Chibaba, kune vanhu vanotaura mashoko mamwe kuti muri murelationship munhu anoudza mukadzi wake mashoko ekuti munhu anofunga kuti itrash, ameno ushauta ko washaya mamwe mashoko ekutaura. Unobhoikana nekunaka kwemukadzi wako zvokugadzira mashoko ekuda kumubvisa kuti afunge kuti is nothing. What is that? Unoita mukadzi wokuti anonyatsoziva kuti nhingi nanhingi vanoda kusumudza murume wangu wholehearted. Vanhu ivo vanononyon'onywa mudhara zvokuti kana vari vasina usimba unongoona vadisappear. Kana vari vamwe ndo vanokuudza kuti tati chida kushanda tese asi mashoko ataudzwa naamai. That is kana atozosvika verbally anogona kusatomboenda ikoko akatongomataura ari uko. Ukaona uri musituation iyoyo uri pamahwani, tine news muri pamahwani. Because zvandikuudza ona unofana kuchinja na inoda kugarirwa pasi muonesana wangu this and this and this, and hatina kwatiri kuenda. Ende kana une partner yakadaro, I have bad news for you. Vanhu ivavo vane majustification mamwe ekuti anenge achida kujustifya nyaya zvokuti wega unopedzera wakufunga kuti pamwe iwewe ndouri wrong. Urubata navacho kaona wane situation, kana uchida kungoona kuti padheni pawewo pane problem, unoona kuti kana kukachena whether uri murume kana mukadzi, kana wakuda kubuda kuenda kunze ndopauri kufila excitement because une zvinhu zvawauda kusuduruka pazviri. Unoona time yekuchaisa yako kana wauda kudzoka kumba ona mood yako yenda. Now what kind of life is that? Isi ndisiwa ndo vanhu vatiri kunamatira kuti gwayana rashe makati vaparadzane kana vafa. They are dead already. Hazvitenderwe kuti murambane kana usina kubata mukadzi achipomba, hazvitenderwe kuti urambe murume musina kufa. But kaona mukagara pasi kaona kuti hasuda kuchinja, ende ukaona kuti vanhu vane character iwe akasachinja anotongoita wese. News dzandinadzo ndedzekuti kwete kuti ndinda kuti no zvauri kufunga izvozvo ita izvozvo, zviri right. Chaungangoita chete ndechekuti kana mataura ukaona kuti munhu haasi kuchinja, imbopfugama unamate kuti mukomana chinjai munhu wenyu, kuitira kuti kana azodzoka masangana kuti ko wakazoita sei kuti ndakabhokuudzai wari mukuru kuti chinjai ko makaita sei kuti ko ndaitiwo ndori panyama kadai wakati ndakazvikwanisa unoda yakutoseka kuti sorry chenda right because munhu ana kuchinja unochinja wega. Munhu akada kuchinja sometimes vanhu vari kuresponda to the way yauri kumutreata, because inini I always tell people kuti